Ndakangachakira mwana wangu nekugara 1987 ndichibva ndaiona kuna Samatino Jani muwaditeni. Mwana aibva agara kudaro, aibva agara. Mwana wangu aibva azoshaika hake. Zvese takaenda kuna Samalinga zviri kunzeni, takaenda nembudzi nejongwe kuna She Samalinga, tikabva tagara. Mwana aibva agara, iniwo ndiri kwangu, ndibva ndagara. Ndakazotoona mai maticha akuya kuti ngakudzingwa azipa ngepe. Ndikati isusu takatopamuwo ndisekuru Sajani. Sekuru Sajani wanga ine mwana wake waizwa Ishmael, nambuya Mai Giles, nambuya Mamebo, nasekuru John. Vanhu vese ndikutaura akatofa. Ndikati kabva zviro izvi tochiona kuti tondi vakambotongana havo vari vega namachariti mandichi, asi vakaramba vachiuya kwangu kuti mai isu hatichazvikwanisi. Ndikati hamba itoturike nyaya kwano kwashi kwedu kwabhataini tobva taataurira. Akati hakuna yabhata ndiwo. Ndikati zvakanaka, saka sitozoona ndiwo ouya gaya tokwanisawo kuditi kutaura. Ndo zvakaitika. Ava takataurira eZimbabwe kwedu. Akati mbuya apamborina nenyaya iyi, apamborina ende anogara. Saka paakazodzoka akabva ataurira mai Mandiche kuti musi waJanuary unofanira kubva pano uyu muri kumuona ero. Ava kuti akadairo akati muri kumuona. Zikasi ndiyo munogara pana wayani mwakakaka yechitobvisai iZimbabwe yekwedu. Saka tikati maini hamba imberi tiende kotaura. Asi pataitaurira nenyaya avo vaitaurisa atiti vazonenge kuZimbabwe ngekuti zvinowesita mari. Ngatitaurirane pachena. Takazotoshayiswa kuyaiti mbuya vanhu waya vaziya vatoti bvisai waya yenyu, hatina mabasa newaya yenyu panzvimbo ngepapa. Mwana wangu wakagarapo 87 chakuwa ndibaba wavo. Avo kuti aona izvizvi patakapuwa ndinomuvaona. Takatovakidzana. Mwana wangu aishata aitouya kurufu. Mukanga muri parufu handiti kana munhu aine chikwereti munotaura kuti munhu uyu une chikwereti mese. Hatina kumbozviswa. Saka totoshamiswa ndozoti weZimbabwe watove wati chitobhai January asati apera. Ndo patakauya kuno. Wakati chumo kuchika ibaba kunyora asati ndia. Ngere Zimbabwe rekwedu. Vamtetwa. Ndisabukwereka namudishi. Ndichi. Yakabvayo. Ndisikatokwanisi nekufamba. Asi ndakatsetsera. Iko kwacho akaitonga here kana kwakungu kutaura kuti bai. Isusu kwange kumuzivisa kuti mungazozwepo mazozo. Asi kuti tonga bachiri kunyaka. Saka nhasi azounza kumundia. Ndini? Ndini maunza. Saka nyaya yenyu ndekuti mimi makapihwa nematimbo. Matimbo ndibaba. Mune here pamanyorerana namatimbo. Mune here pamanyorerana namatimbo. Hapana. Kana pamakapiwa sabhuku angaiko. Samsaka. Angaiko. Nhasi mauya naye. Samsaka. Ndekuti makapiwa. Samsaka wakabviswa pana Samgodza. Samgodza ndiye wakazoiswapo. Ndiye watakatongwa naye musi wa27. Asi haana chaakataura. Namatimbo James wanga ari. Saka mauya naye. Ani? Yes. Sabhuku Dani. Wauya neava. What? Wauya neava. Alright, it's okay, correct us. Then out of
Mau mesti tena buaya. Yo. Kamu tahu di buaya tu tahu. Mudah. Ini. Ini memori anu kamatin. Ini jadi buat kira sama ting. Ini kerja sama tim. Magarolo. Jakarta. Magarolo. Wajib buat. Baik kuah bubi. Sama ni. Sama ini. Rejalet. Bang Solo. Mampu. Ini ni dah kami dah bapa sama ting. Bapa sama tinggu. Waka pura. Waka. Babang sama ting. Ini babang sama ting. Dia babang. Tapi ada babang. Ada gani jauh. Ada babang. Ini dah pakai rekir buat. Bamba iba. Iba apa sudah kaki. Ibu pandai kaki. Dah pakai rekir buat bamba iba apa. Dah kamu kurang diri. Dah kurang diri po. Dah kasut suka babu. Endoi pi. Kumbapa. Wana baba, wae dijauh di luar dapur aku. Mana? Uru punya ini, mendongore ni bang sora. Kan di burion. Bukan di kota kan kata kabar. Pada masa itu. Seperti itu juga pada dongore dulu itu sekepa. Di Mayu Amerika Mayu am. Rangga ini sikit. Andi. Saka hari muda ni. Hari sikit orang. Saka pada Mayu am. Waka uya dipa dia ini dah soro saka dah soro iyo mwana wangu chibaka uchidzika dipa kuswai ipapa azikiswa ipapa mbuya wakavadi asa kazongopedza kana wani aivamushaika aivaku mbuya apinda kuda takasara tikagara sisi wangu ndio hivi watu mbona dai dai asili kwa daka peleke Nani pamato wakumira panzira. Boza nzuri matora. Mati mbuya ranga risuki. na risuki. Mbuya akudakufa. Akati ibaya. Baba wangu maji. Ibauko. Anga ali babo. Ibauko. Uziga. Uya ugari bani. Anopita. Uya ugara. Uya ugara. Saka agara hapa. Ibauko. Uya ugara hapa. Iyo inzira ya dada ukifanya. Dati. Mbuya wakati ibapo uye ugari apa baba ndokubva ndobva yakugara muri uyeweimba baba ndimukwashaka andina kusati mukwasha saka baba dzikagara apa saka mbuya haana kuzombopedzawo kuti mazuva matiri aioaenda kuyavana ndati ivapo uye ugare apa zvazarwo mbuya haana kuzokutora mazuva wobva baba ndokubva abva ndobva uya izvo mbuya vakati ibvapo ugara asi baba atidzika ndopandiri kuda baba vakadzika here baba vakabva adzika kudzika kwababa manje baba kudzika kwake kwakuri kutama here mini kuti kwaakabvawo kwakusiri kwake baba vakanga akagarawo kudzigarira
ndati kana akatama kubva uko kuenda apa kwaakabva hakusiri kwake. Iko kwa Tati baba wanga ane nzvimbo yaakanga akagara. Baba ane nzvimbo yaanga akagara. Saka mbuya avo ndiwo wakachizoti wanga vari ngepazasi wana mbuya. Saka mbuya wakati iwewe Silas chibva. Inzira yangu yokuda kufamba ndiyo. Nguva yangu yapera. Saka chiuya ugare pastendi iyo iyi kutaura. Baba obva adini? Baba ndobva adini? Ngoma yakabva yaridzwa. Ngoma yaridzwa semunhu anga arisvikira vanhu. Yakaridzwa vanhu vese vakabva vauya. Baba mukuru wangu Samatengo ndiye akadaidzwa. Ukazi mukwamba, inini wangu mukwamba. Inini ndakuda kuenda. Saka ndakuda kuenda. Iwe chiridza ngoma vanhu vauye. Vauya vanhu vabva vatema miti. Kitikitiki vakadzi vaikanya ivhu. Akapobva padini pawaka. Umba hombe. Zvimwe zvacho ngazvidzike baba apa. Pakabva mai vake. Ambuya, mirai. Zvomutaura ndiri kuzvizwa. Asi ndiri kuti watema miti, watema zvidhina, watakura ivhu. Kutama kubva kustendi iyo. Kubva kustendi kuyaka. Ndo pane mubvunzo wangu iwo wakuramba kundinzvengaira. Kuti kutama kwakaita baba uko, it means wakusina munhu. Ikoko kakwa. Hakusiri kwake ba. Chikonzerwe. Hakusisina munhu ba. Apa wabva wadzika. Vabva vawapa nditi mumba iyo yatowasiwa pai. Zvose zvadzikiswa ipa. Zvadzikiswa ipa. Baba mbuya haana kuzotopedza mazuva mangani mazhinji. Aibva ashaika zvishu. Aibva achikwira nenzira yatobva makore. Tapedza kudaro. Ndiwo pakazouya hondo. Hondo yauya pamba pedu isusu ndiwo pakanga pane bhesi. Pane bhesi saka pakazoita disasta. Vaibva paupa vasikana vangani 7 makapera. Saka vana baba vakabva vabvaini pamba vaibva vasipinda muchipi. Vana baba vapinda muchipi. Yakazosvika nguva yakuti chikudai muchipi ani. Vamwe vakapera kudzokera ipi kumatongo. Saka baba haana kuzokwanisa kuzodzoka apa. Makumba angu ari kukwegera. Ndichaura mundakagana. Baba haana kukwanisa kudzokera pamatongo paya apa pasitoro. Saka baba vakabva apirwa stendi ndimandi mukoma wake. Kaichimbogara apa kuitira kuti apapa izvo pakazofa vasikana. Pamborohwe ngemvura iyi yemudenga. Ani zvakana ndagara pari. Ndipo ini ndakubhurwa ndarohwa ndakubhurwa. Ndiri kubhurwa ndakazouyawo. Ukazi isusu pano ndipo tati kumatongo kuyawo kusati kwaitako munhu ndimatatikwera. Zvakana. Ndazoti kechipiri manje ndipo ndakazouya ndizwa vanhu vari kumatongo kwenyuyo kune munhu wakowaka. Munhu wakowaka kumatongo. Ivo ngepeni ndipo ndakangochatira zvadii baba. Kaindi baba wakauya ndimai Matsekesa. Mai Matsekesa auya. Mai Matsekesa wakati sekuru nambuya inini ndiri kukumbirawo ndine mwana wangu. Mwana wangu ndinoda kuti amboone pekuzorora. Kuzorora akutsvaka ini stendi yake. Saka vanhu vakuru vakadini wakati zvakanaka. Ndipo wakabva waenda kodini kunogara ipapa. Saka kuti tagara ndipo tazoona tiri pana Matsekesa. Kuti vari Gwarada uya atizozozi Gwarada wakashaika. Gwarada ashaika hatina kufunga kuti kune tingaenda kuti munhu uri kuzorora kutsvaga stendi yake toenda kunomira kuti kwazi isusu tiri kumirira kuti takamutengesera. Haana kutengesera. Asi kuti wakazoenda wakakumbira kuzorora. Aika azorora. Saka apa Gwarada kuti zvaatoshaika isu takatogara tikati matongo ngeizvi. Ndipo tazoshamisika kuonawo mandiche wakudini wakutema. Mandiche zvaakutema zvadini. Sisi wangu ndiwo wakatoita. Ndiwo wakatanga kuenda mutaura mandiche.
mandicha akazi musatemeni baba munda ngewedu imini musatemeni zvakadini zvakanaka sisi wadzokera waibva wasara vhamba kundokontinyu kutema kuya sisi waibva waenda futi sisi vakangokuzi tazvizwa aibvato zvinombodini ndipo taakuzotozwa kuti kwakuiswa wai wanenge wakutochera makomba pakaita makomba mashoma shoma anga wachera wakuchera makomba waizochera makomba wadini sisi ndibaba ati nditaura kati ngatiende todini tozwanana watisisvika watimbatadini andowadaidzawo iwa takatamboutaurirana kati inini ndirimbodini mbuya wakabva auyawo akati tikati aiwa sitati sudaba zvekudini tiite zvenyu zvomutaura zvekuti tiende kure tati ndo tinodini tingotaurirana sezviro zvazviri zvekudini zvekuzorora handiti makatengeserwa here hatina kutengeserwa asi nyaya yekuzorora ndiyo wari kuramba manite hatina kuzi kuzorora asi isusu baba vedu vakanyatsokutaura kuti wakakumbira kudini kuzorora asi chokwadi chawataura kuti hatina kutengeserwa handiti hamuna kutengeserwa zvakanaka zvino izvi zvazouya sei isu hatichazviri kufamba sei saka ndipo takazogarisana mbuya mazekeza aibva ati inini ndakumutura kuna mandichi ona zvese ndingozonga mbiriyo kuti mungama akutaurira mungotaurirana namandichi saka isusu tagara tizwe mandichi unondodini unondoisa wayaya waya iruramba iswa isu tisati tapasisirana zviri udini tabvunza ko taenda takabva taenda nasisi nemwana wacho wahadzi yangu daugara wakazi matongo ndiwo ako auchazogara zvakanaka tabva taenda isu ngatimboende iwo zvawaramba waindoti nguva iri ndoenda timirirei isu ngatiende bataenda nematimu edu nebhema batasvika batakuti teme tatematema muroora weawa ndiyo akabva atanga kudai aibva adaiziyasisana kazi hapana vanhu ba isu taatauda kutoboa edizvavanarupisa hapana vanhu ba hapana vanhu ba wauya mandiche nemukadzi paapasina ndibaba wakauya nemuroora nemukomana umwe mukomana wakazotouya akutoita zvehasha isusu bva wakasvika takabva tatototawo mabemba edu pataka kwauchingamidza kazi mwazopinda sei muwaya yedu isusu takaita waya kati aiwa isusu tiri kupinda ngoti handiri munototi timirai garai mumurundisa waya tisati tapasisirana baba zvino zvomuramba murudare chingozi kuzorora kutaura kuti munhu wabva atopiwa kucha pake haana kupiwa kucha pake handiti apa pakangomira ngenyaya yacho yehuzo yakanga yauya handiti saka munhu tolisapoze yekuti agare apa ndiye utauya naye handiti mukomana zvakanaka kazi nasamandicheuya zvakanaka mukomana umwe wako yapo mudhodza ukoda udhodza aibva aramba vatapedzerana kazi sisi takasoenda kuna mutsaka ndiye takapa zvinhu zvedu zvese mutsaka ndiye takapa zvinhu zvedu zvese zvekwamambo zvese zvekwaani zvese nemitsero nezvese kati pakanaka hatirambi asi isisu takatera pane nguva yakazi munhu une matongo ake ngaacherere matongo ake ngokuti zvinhu zvinoda kudini zvinoda kushata unenge akuda matongo ake ngaacherere sabhuku asati atengesa handiti zvakanaka isu takabva ndaterera wai matongo angu aya ndibva ndazoti pamberi pasina pemiti ndibva ndabvisa wai pemiti yangu ndibva ndapedza saka ava vanondoramba vari kundoenderera newai ndipo ndakazoti mukombe isarambe tidarebezvo ngatimboendei uko kwashe muteto ndimbozame kutaura nawo nasekuru kuti wauye waidini waionawo zviripo kuti kuri kuzotongwa tozoenda kuzodini kuzotongwa handiti asi wambopaonawo anasekuru wawiwa namuteto isheveni zvakanaka gatu ndipo tazoti sekuru uyai wauya tabva taenda pamuda paya tabva tatuma mukomana wangu nene vakauya nasekuru vabva wadini vabva wauya vaenda kwavatora vakabva wandouyawo zveshiwo ibva tadini
takatisana tikati ndiyo nyaya iri baba sekuti wakatarisatariswa tiri kuvaudzawo kuti chokwadi apa ngekuti wakakumbira kuzorora asi pakuzorora munhu ungopangobva azodoroka wachiwa wapinzvimbo yacho handiti saka watondoti atizozvati kuti izobve uku izouye uku apa wakazotisarenda kuti imwe miendai kuna manjichi atinoziva kuti zvakanga zvakufamba sei iyo apa asi pamusoro ndinokata mbakangu ako tichada kumba kuti mundiverengeto wakakumbira baba saka tati timbomirai timbomutoka sambakanga makore avo aripo ndokuti hapana kana kumborimana makore avo aripo andidambiba ini handizivi makore avo ba inini kodazova makore avo makore avo inini saka dadati inini ndingaitoka sambakangodakaberekerwa saka simba rekuwabvisa mauri wana anditi vatotsvaga stendi yavo avakumbira kuzorora havana kukumbira chikombedzai mate mbuya medzai mate chipei katsamba keimbacho mutetwa utarika taura ndiano iyo ndiano matika maiwarika ndekuti nyaya haina kupinda mudarika inini zvandakaita pamusoro saka iwe uri kumirira sekunyaya sina kupinda mudarika ndakadaidzwa kuno kune Samuel, ndakaona Samuel yakuya ndakasungiswa naJennifer Matsekezi. Handisotoziva zvakadini, handambosindataura navo kati. No, because maiwarika ndekuti isheka kana nyaya isati yapinda mudarika kwako unouya uchimirira uchiita witness yei inini Samuel ndiye andisungirira kuti ndinge ndiri pano nhasi. Ndakapuhwa Samuel yenyu saka ndoya nditi ndisvike pano nhasi panhau iyoyi asi haina kumboti yatongwa ba haina kusvika kuna sabhuku aiwa ndopane mubvunzo wangu ba mubvunzo wangu ndekuti awa mai ava vanonzi wave pasina court order sei kuti chinotanga munhu anenge atori innocent munhu wese asati apinda mudare anenge ari innocent until court yazodecide kuti you are guilty ichasvika pakadai nokuti apa pavakandipa nyaya yavo nenhoroondo yatati nayo yemunda iwoyo kubva munguva yehondo kuya unosvika izvozvo hapana munhu airi makoba chaiwepo chidza chimba chinenge chano makore akawandisa ari kutototwa zvidhina namai avo kubidza kuvhireji ino kwavo kubva kuno kwamutsaka kuendesa kuvhireji yanyabana ivo vakati sezvakaita rodhiri apa yadhi yavo zvidhina zvaari kutakura ndezvaro zvidhina zvakutakura ndezvakashayika akanga akumbira kuna namatiwakakumbirwa ndii mwana wake uyo akakumbirira kuzorora no izvaizvo mutemo wekuti pane munhu anopiwa lendi yekuzororera wakapera unozorora pacheya kana motikari mako kana pasi pemuti ndokunozi kuzorora because uri kupfuura shona yekuti ndapiwa ndikuzorora munhu uri kuwaka brikend mota nematombo kupfuurira imba nechi kuziva nekukotopeya nemumango wozi kuzorora ipo papa haana hake nechinhu kana ini product iripo yake chake chiripo ndochidza ichocho bambo chinozi musha matongo imba chinonzi musha imba
Hapana panonzi pamushapu pasina imba. Hakuna. Kana dzimba dzazitopo dzikadonga panonzi padongo. Padongo. Zvichira zvemupfuuri. Ndo zviri kutotwara majisha kutoendesa. Saka pesa apa pangu wakambotaura mumashure apa. Vachitadza kuzwisana. Indoshisvika ndobva ndataura nawo. Hatina unga tatoti kuti idare iroro. Vakungonesana. Ngati mimi kuti but iwo zvawakakanganisa. Wakakanganisa pekuti by end of January unofanira kunga wabva. That's a decision, that's an order. Order yacho, where is the best? Saka ndakatodaroka inini handizokwanisi kuenda nayo mberi because nenda kutondirakidza zvakawanda. Apo watisori unotisori about anomuda wakomana dzikeyo munoita inspection yechi yepakutaura but ndikuda kuti sabhuku anonzani mutsaka paanadhani mukodza waanofamba nawo ndauda kuti kuende panzvimbo pacho kuya paoneka kuti pamakazi muzorore pacho panei nepapi pakamira sei ndendikatakuibva ikoko takuchiziva macho nzvimbo yetikutaura nezvayo inzvimbo yakambomira sei then manext door achataurawo zvanodii zvaanoziva because chokwadi chirapa mese makadaiwo pakaitwa decision yekuzorora pamusi. The only person angaripo pakaitwa nyaya yekuzorora yemuntu ane zvake ndimbuya, because mbuya ndio wakakumbira. Mbuya ndio wakakumbira kuna baba Matingo. And now that baba Matingo wasipo, it means the only surviving witness ndimbuya. Dai mundirakidza izvi kuti mune a written document yakanyorwa nasekuru Matingo kuti ndaisa vanhu apa vanhuva asi vari en route to vari kupfuura. No document hapana. It's your word that is your word. Kana wakakutaurira waifana wakakutaurirai wachiisa muchinyoro eti pakakutaurirai muri mega uyu asipobo waifana wakakadaidza uyu nemi wotaura kuti mwanangu uyu munhu taisa apo uyu uri kupfuura kuita mangwana ende sei baba wenyu ari mupenyu kusvika afe akafarini baba wenyu akafarini ibaba wenyu chairi tazozakamwendo akafana dhigurara 88, 12. So we are talking of nyaya panapa yekuti vanhu vakazorora for 37 years. Because kana baba wenyu akafa 88, it's even more than 37. Because baba wenyu wakazofa imi magara kumakore magara. Makagara kumakore magara. Takasvika ku87. Makasvika 87. Iye mukomana izishaika 99 September. Nokuna nyaya ndizvo. Ndoedza kutaura kuti 25 plus 12, 30, which means tikutaura nenyaya yevanhu vakagara panzvimbo for 38 years. 38 years mwana anozvarwa anotanga kushandirwa nhumbu yacho. Yobva yabata. Wobva abarwa. Wobva aita grade 1 to 7. Wobva aita form 1 to 6. Wobva aita kuuniversity. Wobva apedza. Wobva asenza for close to another 11-12 years. Ari kusenza akandozorora. It's why guys, ngative practical. Ngative practical. Ngative futhi wanotaura
Bambo inini Richmond mune makore mangani? Ndine 51. Mune chii? 51. Mune 51. Meaning kuti when this agreement was made, mamune 20 years, you were in mind. This, when this decision was made, you were a minor. So you cannot stand in a court of law as a witness. This is a bambo. Ati do no witness amanyepo. Apa ndina witness ndaita pamusoro dala. Akoita witness wayo kodi? Inini wawe yako watakurudi. Ndangozi ndasungiswa naye ningi Juliet ningi. Achikusungisirei. Nenyaya iyi yasuzeni. What was your part in the case? Chakati yo uzosungiswe. Hadi yangu inini pakuti ndizosvike pakuwatanga ndinokona sepe kuti pandakati inini nzvimbo inogaya iye inotobanawo kana izvozvi iye wacho hapana munhu aigarapo izvozvi kunze kweumufi hakuna kutogarapo nemuniwani nzvimbo iyi yatogara hayo isitorina chii isitorina mumba kwemakore iwaya yamunguiye wacho hapasipo kufa kwemunhu hakuchinji ownership yenzvimbo. Kune misha yakawanda matongo isina vanhu asi hazvinewo kuti kana pafiwa paine dongo paapako kana kuti anokwanisa kutora kana kuti you can take back chinhu chawaka pamunhu. No ini cheme yandikuda mbuya cheme yekuti kuzorora hazviiti ba kana chikuru chirungu chaiko kune mazimai anonzi John stayed at number 3864. Then Mary lived. Mary stayed at house number 4129. But John lived. So that's what we have done. You only got tradition uneverenge saishe uneverenge dikotele pakati wakuzi anda kuminwa lenzi act munhu anokwanisa kupiwa lendi wo wakati kuzororera. Let's not create a situation. Let's not take advantage of my situation. Andrew, pandaita question ndosandati I want to send my guys down there. Wakomana wangu waundiurire nechi wandiurire nechokwadi because mimi hakuzotipa chokwadi murundi nyepera because our kuchazoti wauye kumove out issue yekunzi by the 31st of January munofana unga mabva ndataura izvozvo ndiani dirishmentetwa ndo zvasvitsa awa kupi saka hautauriwo kuti munyaya umu munyaya urimo mashoko ako ndiwo akutsvitsa ikuru. Saka inini wakomana by Wednesday ingai madzika kwako watenga munoona parutaurwa nezvazvo muona manext door muona sabhuku muona ishe mundipa report yekuti wakamira sei because as of now ndakatotaisa zvandazwa apa zvese apa manyembo egasi hapana chokwadi. Mutemo iwoyo munhu akagara panzvimbo kwemakore mangani papato akadarika makore mai dati wati akadarika mairi makore akanonga patori pa. Saka why are you going against the same law that you protect? Pamusoro mambo inini nyaya yangu iri pekuti iwewe mutemo unoziva kuti mutemo wehurumende unoti munhu akagara panzvimbo iyi kwenguva yakati haachabvi papani ende iwewe saishe
ndio mtemo wamunoprotecta on behalf of the government. But nasi uri munomudare iwewe kuita go against the same law that you pretend to protect. Because wakatopa mun eviction order. Andina ba. Kuti by the time tofana kwa eviction order. Taura tisi. Panangu lauti mujeke ndipo dareleke kuti timbenya tutodara nezvayo. Haina aitoigara pasense of makore acho ese waya. Kana kuti mwapashita pasingatori mimba. Zvidhina zviri kutakurwa izvi. Zvidhina izvi zviri namanjishe zvine akakumbira zvidhina zviri kubveri pasina pakambovakwa. Tirikubvunza kuya tati zvidhina mati zvidhina zviri kutakurwa. Makudirai kuya mati zvidhina zviri kutakurwa. Zvichibva apa imba yekubviswa zvidhina imba yemufi akanga akapiwa bekutanga namatiko. Ndozvamataura Wakakumbira. Ambuya, regai ndikutaurei. Zvandikutaurei izwai kana mbuya izwai mbuya. Kurumva mbuya. You cannot stand in a court of law imini muchidhivenda zvamusina kuita. Handimi makavapa pekuzororera pa yamuri kutaura kuya ihiyesei. Yes, pachirungu inonzi hiyesei yamuri kutaura because muri kuti ndakataurira that's indirect speech. Teerera samba ine muchato mbuya muchato unei nedispute yeownership yeland ndiye inogoninyatsa uya vanhu vese vakuri kuona vane michato avo asi hawauyi nemichato yavo kukoti kana usina kudaidzwa kuzi ngaiuye kukoti. Wese wakukona wakachata wese wakawanda asi kana muchato usikadiwi kukoti munouwire nawo kodi. Because tinoiziva mutemo kuya kuti pane minda yakapiwa ichishandiswa muchato tinoiziva nemakore acho tinoaziva kuti kune minda yakapiwa ichishandiswa michato iriko tinoiziva. Tasoimuona ndaisa kufamba nenyu zvakanaka ndikubvunza kuti muri kuti kana muntu baba wakazibva kuuya apa kubva kusina wapa chiwaka chidaiso iyo inzira so ndatofamba nenyu zvakanaka kuti ndiyese kuona chokwadi. Ndobva ndaona chokwadi kuti pakaitwa iyi yekupana iyi manga musipo. Saka ndini muda kudhivenda chinhu chakaitwa musipo ndati ndipei pepa rakanyorwa kana ari panonga atoripo pakapiwa munhu land because munhu uyu anga asikabhadhari land development uyu akabharire mburuwa yo ndati akabharire mburuwa aiwa uyo ungamupindurira sei iye aripo uda mupindurewo uya makabharire mburuwa ndati makabharire mburuwa yo ndakabva kare. Wakadzi munozwa wasikana musaite tsika dzokuti kana makaroorwa kwamakaroorwa modzoka kumisha kuvhiringidza vanhu vakagara zvakanaka mumisha. Kana wakaroorwa wabuda mumusha enda wochengetedze kwawakaroorwa. Don't come back kumusha kune hanzvadzi nevana to cause confusion. Kumusha umuta kuti hakuna wakomana ero kwamatigwa hakuna nawakomana. Saka sei mafunga kuti mimi ndimakangwara kwadarika sei mafunga kuti ndimakangwara kwadarika weni mwana mukomana kubva kwenyu akumirirwa nani weni mwana kubva kwenyu munda wake umumirirwa nani wabwira namba wavo ati imimi nemai wenyu namai imi basa renyu ndere kumirira zvewana wenyu
kana maroorwa itai zveko pakaroorwa. Don't come back and cause confusion kumusha. Chinhu chake agreement, that was an agreement yakaitwa nababa wenyu. Mustori ipo. Even Mwadot Baba Kava 1988, you want to change that decision 30 years down the line, 38 years down the line. Munopata na baba wenyu natofara mari mgwamari. You want to change a decision yakaitwa na baba wenyu 38 years ago. Wakamuka kati ndakasienda pamunhu pekuzorora imi munopindira miti. No, it's okay. You want to get to the bottom of this case because I'm beginning to suspect there is more to this case than is what's going on. Because am I found up when I go to Ishe? Muchaza kutora wanakomana wacho musha imomo kuti wawe kumirira zviro zvavo. But you prefer kutora Ishe instead of kutora wanakomana wacho mabeneficiary. Eminda hiyo, mabeneficiary eminda hiyo wanakomana wemusha imomo. Where are they? What do they? Why are they absent? Saka unaenda kugara kumbirwa na tete asiye muri Kenya.